Hello viewers, welcome back to Mzai TV. Pano pati upenye zika siyana siyana. Ma update ya shukuru tanjwa kumachimana inyi. Kani siyana shukuru zika tukumbiriza. Maskata na wantrungi yonda kubashwa ipana panyeye ya Richard Changirai. Iyo yave kuchiririza. Seems like yave burning issue as for now. Vishitera kuyenda kwa akayeta ku independence kubwera. Ama Nikalens province. But not to know to kuyenda kwa akayeta uku. Ayu waka the rest back to muona is. If mutengesi. Nakuda kutaka kuwana kwa kawa. Ndavani mebatu rezani PF. And yet vani vajinji vanga vajitai waka. Independence doesn't matter. Kuturue batu ripi. Independence kunenga kuru kuselebrate 44 years. Azinyika kubazwa yewa narusonungu kwa. Sitaka wana wanoson chamisha. A day before independence vajikritisize 18 April. Wakiti iwo. Azubazi siri kutiselebrate independence. Kana tisina marimu umwe. Kana tisina democracy mwenyika. Tisina zakare politics. Zisadza fixwa. Oh ye. Tisina marimu. Mwe marozi kusipatara kusina mshonga wakata ora jaka wanda jaka vajati niruwa nevangu wangu wajiti susu atisi kuona reason yu kuselebrate independence sejoti kitu tambura nukuda watitori pa wondo pa chejedu senyika tiri kutu tambura avisati jaka mbotu uone kwa asi paka zeta nyaye kuti pari mapicture saka trena Richard Changirai uyu ava independent mpali ya mendesi unamu vikitevera kuenda kuma by elections kwa wakaita akandokunda zvakare apo pataka uona kuti akamutsa mutauro paaka wina vikitevera kukunda stemba muliswa kunoton apo paakataura chiti inini zvirava pachena chete kuti vanhu munyika vari kuda Nelson Chamisa vanhu vari kuda shanduko nekuda kuti Richard Changirai hambosi famous zvokudaro but inyaya kuti munhu aifamba in solidarity with Nelson Chamisa that's why ndakakundwa that's why akandikunda pamavhotsi va manu ngoda zitaro kuti Nelson Chamisa nyange vasinga kuziva kangoziva chete kuti iwewe uridivi rimene mukomana vanobva vakuvhotera asi tirikuona kuti vanhu iva vava vachipinda mparliament vaiti ivo vachamirana na Nelson Chamisa in each and every step vakati step down vanoita step down vakati ivo let's go forward vanoenda mberi but iko zvino takona as if aiwa kamwe namumwe aingoshandira kuti awane siti rake sezvo pakazoita nyau yema independence vanhu vakambostama kutaura why my independence aya asinga budi mparliament nokuda kuti vanoson chamisa vakagara vayambira kare asi vamwe vacho vakarambira mo nokuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana vakaiti isusi takapinda muzvikwereti zvakawandisa tichiti tichazodzosera mari dzedu idzi nokudaro hatingangobudi for the sake of one person nokudaro mapictures ake aya akaonekwa iye vari vaviri na Maureen Kadepaunga na iye Richard Changirai vari kuindependence aiwa kaamutsa mutauro vabva zvaita kuti veruzhinji vataure vachiti we regret endorsing Richard Changirai but aona kuti iye haana kuramba akanyarara vanhu vari kumuona as a sell out vanhu vari kumuona semutengesi but vari kuti asini mutengesi ndiyani muri kunditi ndiri kubato rezani PF asiri kuinda kutaneza NPF wacho na ndi upi wamunofunga kuti ari lawyer wacho na ndi upi kana mkandinongozera ndikakudza izvizere ndipo patinotangira muchizosiva kuti chinonzi politics after audzwa mashoko ekuti anzi we are regret endorsing Richard Changirai apindura iye achiti I am not moved by the sponsored smear campaign. This has nothing to do with policy, ideology, or anything else that has to do with the welfare of the people of Norton and Zimbabweans at large. This has everything to do with personalities, which has nothing to do with the people of Norton, who, in their infinite wisdom, stood in the court whether to cast their vote. I am forever grateful to those individuals. Our plan of decongesting schools by building schools, improving the new security of residents, and is on its course. This is what I promised the people of Norton, not bootleg individuals. Natawona wangu wachampinzula iwa vacheti, whether sponsored or not, your close interaction with ZANPF does not bring wealth to Norton and Zimbabwe at large. Ezo maziki au ya venewa tora mayusa, imimi muchasumudza nyika nemazigi here taona Richard Changirai achipindura achiti point one who is not interacting with ZANPF even yourself you are interacting with ZANPF you are buying in their businesses so you are basically supporting ZANU vamwe vakati iwo not commenting on the people's issue but the things you promised are outside your remedy maybe go and check what you are responsible for as an MP
you can't deliver those things, and if they are delivered, it is not because of your work. Angwaka iya kapindura chiti, how can you say we can't achieve them when we are already achieving them? Bangwaka tiwo, 2028, the people of Norton will punish you. You will punish you straight at the political dustbin. Iye akati. My focus is not on power retention. My focus is on the welfare of Nortonians. Ndo basarangu iroro uye ndicho chishuo changu. Unfortunately, you, Richard, uchaba hako a one-term MP. Ndo kungechabangu wasati afboeka na unewe futi. Ye akati is the cross that I'm prepared to be. Don't worry about that one. Mwakamti iwo wagara urumtengesi. Ko whatever, I am not moved. What I want to do is that zvandaka promisa vana vekunotoni ndicho chishuo changu chokuzadzisa izvo rimwe rese rato drama. Vamwe vakati iwo, Richard, I sent you an email kuti tibatsirane panhau yekusimudzira Nortoni. Toita sei MP? Aiwa ka, you are unshakable. Musavhundusirwa, don't be criticized. People will be always people. Vamwe vakati iye akapindura chiti, inini chishuo changu ndechekusimudzira Nortoni. Nezvese zvandakavavimbisa during my campaign, zvese zvavangataura izvo, vangandipa mazita kana kundiona semutengesi, but I want to prove them wrong. Vamwe vakati I fully stand with you, brother. Police and what benefits? The people is what's crucial. When you stand for what's right, you will be labeled ZANPF, sell out in ETC. But people who have not even done an ounce of what you have done by stepping up to the cause, God can continue guiding you. You are doing the best in a Norton. Keep it up, MP. Which people of Norton are you referring to? I am a resident of Norton myself, and when I sponsored the Norton constituency, I did not do it to give you the mandate to attend ZANPF rallies. Now I understand some comrades who were against endorsing him. You will learn the hard way. Without Chamisa, all of you are nothing. You are an MP because of him. Just wait and see. You will see. Welcome to you. Richard Changirai, unonyadzisirei baba vako nhai? Ko baba vako ndirogwarara vakasiya vachikurayira here kuti uitemberambera neZANPF sona sezvo vave kuita izvi? Vamwe vakamuti ivo, but young man, listen technically. Themba Mliswa is back. There seems a disconnect between you and the people chosen leader of the opposition. Just count your words and seek wisdom. Iye akati iwo, noted. Tinotozviziva kuti vana Themba Mliswa vadzoka, ende ndiye munhu ari kundikwikwidza kunotoni. Panotoda kushandwa apa. Ndo mashoko anga achitaurwa nevanhu vachiti ivo, handitiuri kuona ka kuti Muliswa adzoka from Norton. Iwewe apa uri kuona kuti vanhu vakurasa. Mose muri vaveri muchaona kuti muchabondera zvenyu. You will never get our votes. Ndo mashoko anga achitaurwa nevanhu vachipindura kana vachionesa Richard Changirai kuti aiwa ka, uona zvinhu zvavave kuda kuita izvi, vanhu vanoda Chamisa. Unoona kuti unenge usina relevance kana usina murume uyu. Ndinoenda ndakabatiraenda kuti mundodzwa zvamunofunga mucomment section. Asi kana chiri first time kuri kuhear, subscribe mahara for more information, for more updates. Till next time, bye.